Ngatisumukei tose tiremekedzerana. Zvekare. Tsanangura wakarara mukadzi. Pamusoro ichakati musha wayakendya kuchemagora nguva pfupi yadarika Chamunorwa Kakondo akaonekwa akasunga mombe mbira dzakondo makumbo nemunyanga magadheni nevakamuona achiita mombe mukadzi. Nyaya iyi yakasumudzwa nevakaona ikasvika kwasabhuku. Mukuru wemasabhuku Choko akasheedza dare vabereki vakaungana vakatsanangurirwa nyaya vafakazi vakapa umbowo. Mwana wenyu akasunga mombo funga ndikabva ndaenda ikoko kwakasunga mombo Ndasvika kuona shuwa tambo yandikuona yangu yasunga mumwendo yangu eh, yange pane pakufukurwa dhemu paunogadzirwa dhemu panga pakasungirwa mombe iyoyo pamuti uri mukati modhemu imomo eh, ndandasvika papo kunozara vanhu kufunga ndozvandikuziva zvinoitika tazazosheedza kumasabhu wakasheedza iiwe kutaura kwamakuita nei Amai, handichatokwanisa kupfuura panapo pano ndezvaibvira kuti mwana wacho aite se auye because ndiakuziva zvinhu zvakaita se unogona kufa mukomana inodzoka ndiakuziva zvaanga akaita kana kuti zvaanga akasungira munhu ndomaziva andikuita mwana anofunga akazvichiedza masabu masabu vakadzinga vanhu vanga vachinge tomusangano vanga mumatare yavo etongo vakazodzinga vanhu vazhinji vanga varipo vakati arege tinzwisise mwana yedu kufunga name vari panze apo wacho vari kunzi vakaona vabva vasheedzwa futi Mwana akabvunza namasabha kuti titsanangudzirewo wasunga mombe vanhu ndakaita sei kufunga mwana akatsanangudza kuti ah inini kusunga kwandikaita mombe baba wakatenga mombe ndishuwa ndikatenga mombe akatenga mimba ndikafaira mombe saka ndaida kutora bhero ranga ri pamombe because ndinoringisa ndichisungira panomombe iyi panomombe yedu nematsanangudziro ake akaitwa ipapo kufunga zvapera zvikadaro ndikazoshedzwa pakaita kufunga zvo 5 days Munin'ina wangu inini inini handina kumuudzwa nyaya yanga ari mukaradzi ukabva unofunga akanzwa nyaya yemakubo abva asvika abva aonana ave atoanza kubaozivamotovatamenipamutukoziye but nani ichokwadi here kuti ndikanzwa kuti kuona mwana ndaita imomo zvikanzi hameno tokapindura nokuti inini handisipo Ini ndandori kumba ndichitoshera ipano. Eh, hameno twakapindira asi vabva vawana. Vanoda kuti kabva kumapurisa kana ndatorwa ini nomwana. Mira, nditokuoneka watsenga mashoko wachivakarowana munin'ina wako nani? Munin'ina wangu inini paakabva kumukaradza. Akarowana nani? Akarowa hameno zvawakaita nana Medina kuzoisa wakazobhadhira mafeni vakunzi vakarwisa nana Medina vari avo. Rega tikutaurire zvamungaitawo zviri different nezvandakaita pano. Nyaya tiri kukura pano ndeyebasa. Handizvozvo. Ende mufukidzo wari kuona mwana akazviita. Handizvozvo. Asi vanotambisa munhu nekuda kuti kuzodzera rake rakaita sei rakasiya. Handizvozvo. But akaregerwa futi zvichiramba zvichivhiringidza chii? Handizvo zvatatotaura. Iwe unogara pasi nemwana. Handizvozvo. Uku mapurisa yes zvakaitika zvakaitika makakurukura but iwe toda kuti utiudze chokwadi zvii zvakaita transpire. Uchitaura nemwana wako. Kudya kana pasina nyaya hapana panozosvika vanhu vowana kuzotiende izvozvo zvazvisimudza mhepo dzekuti pane chakaitika padii. Inini matsanangudzo yakaita because mwana uyu unofunga ndaza kuti adaro ndikatomurohwa but inini zvaakakwanisa kupupura kwandiri akataura kuti baba munogona kutouraya kuti andino maronda kumusana yokurwa kwandaimuita ndakugumbuka nenyaya iyoyo akanditaura kuti baba shuwa Wanzwa nyaya yekuti udiiwe. Paikuti asunga mombe nyaya yekusunga mombe ndikamuti kwanga uchisungira chimombe wani then yakandogumbuka kuti ukusunga sei mombe wani kusango kusina vanhu vanga wakupiwa namubvunde kudaro yakatoa kuti ndaida kutora bhero. Iwe kana mwana adaro ungamurove na ano ndasunga mombe ndichida kutora bhero ungabate shamhu wotorova mwana Zvazvikaita zvekutokuvadza mwana mutamari. Zvazvikaita changamire inini handina kusvika panguva yekumubvunza kuti eh, waita sei inini pfungwa dzangopinda pandiri ndichinzwa kuti ndichibva kwandakabva kwekuya handiti kana ndikamusvika ndichimubata kugumba kuti wangu asungire mombe yemunhu ndozvaitaura vanhu vanguva iyoyo. Pfungwa dzipi dzanga dzapinda pauri? But Ndati pfungwa dzipi dzanga dzapinda pauri dzakutaura kuti pane pfungwa dzangopinda Uyezve vanhu vakati kudii vachi Eh, vanhu vaita kuti mwana asunga mombe akashara mombe. Usatotize ipapo andonzwa rega ndikubetsere zvinoita zvinhu zvepasi mafambiro azvinoita ariti ukaona zvangu unotobwana zvadzambanuka handizvozvo chakanaka kukurumidza zvagadziriswa handizvozvo ukazoona zvakuuya manzvani kugauswa hauzoti zvinouya zvine mushongo upi andiwatodzidzisa saka usazvifukidzira iwe tiudze madziro akaita yainzi manarira nechii nemombe handizvo ndosvika kupa hasha dzekuzonorwa mwana kuti aite maronda and everything handizvo iyi nyaya yekuti aikunzarira nechii kurotwa waane belief yekuti mwana aite sei munhu Ndizvozvo. Zvekuti kudii? Zvekuti arara mombe izvozvo but iye pakutsanangudza vanhu. Aiwa tirikufamba ona chamunoda toda kufambidzisi chandikufanira chekuti hausiko kukarira nemunhu Handizvozvo. wandinzwisisa ende hakuna munhu anotuma mwana wake kuti ende unoita chipina chakadaro nezvipfuyo handi wandinzwisisa Ndizvozvo. kana kukaenda nemunhu chii chinoitwa next kumombe Handiti kuona zvatikuta ndisatati kana yakazvarwa pavanhu tiite tibetseredzane handizvozvo iwe neni handizvozvo nevanhu mucommunity nyaya ite sei uchinyurika unonzwisisa takazvityora nekuti nezvotaka hausiriwo katadza ende hakuna munhu anotuma mwana wake kuti aite chakaita sei chakashata but vana kubudikidza nemusikana vanoita asi vaita vanhu vanobata chinhu chakaita sei chakashata ende hachishatisirewo chete chinoshatisira dunhu chii Vandidzidzisawo here kwakushanda? Yangu pandizvizi. Waita zvakanaka. Saka madzimai aya akatopfuura akati mwana akarara nemombe zvishu. Ah, sei pakutaura kwawanouya kunopupura. Aiwa, handidi kuti nditume, ndiudze matauro avakaita. Ndomatauro avaita. Vakati chii? Vakati taona mwana akasunga mombe ari kuseri kwemombe. Matsanangudzo ake vakati tamuona ari kuseri kwemombe hatisi hatina kuziva kuti ndiye saka paatiza achienda kutowana taatiri kundotaridza kuti chamu ndiye ari kumhanya ari kuenda. Alright, ndikudzose. Ndomatsanangudzo yavaita. Waita zvakanaka, ndikudzose zvishoma kumashure chamu. Ndanzwa akanda nyaya anga achitaura achiti Mombe yanga yakasungwa mbiridza kubva ndizvo taura kuti yanga yakasungwa munyana yanga yakasungwa mumakumbo ndomatsanangura waita ndizvo. Ndizvozvo wakasvika uchiona zvaiti. Eh, ndikaisvika yakasungwa makumbo ekumashure nomunyana. Right. Saka nhasi uno pakufungawo kwenyu sababa toda kubvisa bhero bhero rinogara murume handiti ndizvo Bhero mombe rinogara murume kutaura kuti tinosunga mombe munyana tosunga mombe mumakumbo kuti tibvise bhero remurume makazvionawo sei? Ah, inini taura chokwadi chakamira handina mafungira andinokwanisa kuita but iye sekukukura kwaanenge achiita zvaanenge akukura panapa ndinoti ndiye anenge achiziva zvaanenge akaita. Aiwa Tatitisana zvakatoitika zvakaitika tinoda kubetserana sevanhu vakuru handizvozvo ndiwe wakuda kubvisa bhero mutsipa memombe unosunga makumbo. Bhero remutsipa. Handisunge makumbo. Chinotanga kusungwa chii? Makumbo nemunyanga. Kana uchida kubvisa bhero. Ndosunga munyanga. Wasunga munyanga? Usungira pamutsika. Handizvo. Bhero haribheri kanona. Harinova. Saka chii chikazokuti kuti mombe isungwe? Makumbo. Takubatsirana sana sorojena tese. Ndokunoita dzoka jekiso zvangu ipapo. Aiwa, chikuti semafungiro ako. Tokuti enda utora bhero nhasi pamumba. Tine vana yasungwa makumbo here? Zvazvinoita ndezvekuti mombe dzinosiyana mapengo kadzene. Kumba kuchacho kuti mombe ndodzibaya majekiseni ndisina kuisunga makumbo, but kana ichinetsa ndichida kuti dhoza kana kuita sei, imwe ndotoisunga makumbo kuti idonhedza pasi, imwe ndogona kungoibaya jekiseni ikamira. Zvandataura wazvinzi, ndati ita semunhu mukuru. Munhu mukuru haafaniri kurura chinhu chakaipa. Ndizvozvo. Unozotitsvaga chapedza mwiri. Wanzozikutaura? Munhu mukuru unofanira kukurumidza kuona kuti okay, sei zvadai? Kurota kudobarwa chakanaka. Handizvozvo. Pakaitika chakaipa. Saka tichitaura uchitipa mapossibilities ka ezvinhu zvatinyatsoti utotenderera zvako, but nyaya ipapa hazvinyatsofamba zvakanaka. Apa hatichashanda nepfungwa dzemwana, toda tidetserane iwewe neni. Handizvozvo? Tati nhasi uno shuwa shuwa munhu wagona kusunga nyanga dzemunhu, wogona kusunga pamuti. Handizvozvo? Kana ukanzoti inobhidhirika sei, unosunga nyanga utadza kubvisa bhero pamutsipa. Uri kuona patikuona? Handikuona. Kana wakaona, uita basa. Titoende first this. Mimi ndokumbira kumbobuda shoma. Zita renyu rakakwana? Nonzi Lineti Kaparadza. Lineti Kaparadza. Munogara mubhuku? Arcade Yadzeka. Ha? Arcade Yadzeka. Ndosara. Ndokumbira musimuke. Muchasimudza ruoko rwerudyi. Muchateedzera zvandichataura titi mudare rino ramakumadzima. Dare rino makamadzima. Ndichataura chokwadi. Ndichataura chokwadi. Panyaya yandauya nayo. Panyaya yandauya nayo. Mwari ngavandikomborere. Mwari Garai ngavandikomborere. pasi muchire. Amai, tinokukumbirai mubatsire dare. Anonzi Chamunorwa Kakono, unomuziva? Baba nemwana vese. Mungatsanangure chiitiko chakaitika chamakagona kusanganawo nacho imimi pamusoro pemwana anonzi Chamunorwa Kakono nemombe? Tsanangurai tete. Musoro. Isu takabva kumba tichienda kumagadheni kutsvaga muriwo. Saka abi avo vari panze vakamira vachida kurasa mvura. Ndopachida kumisa kurasa mvura, ndopakati a masiredhasa kwandikati asati aonwa nechi nemurume akararapo. Ndakati a murume akuoneka chako, zvikanzi uya ari kubata bata nemombe uyu. Tati azvishuwa kana zvishuwa ndiye chi ndiye munhu shuwa pamombe payakumboita nezvii. Panguva yatikati tisipesi tiende kukwevha, hatina kutiza bhurugwa rake duma achitoita musikana nemombe. Gurugwa rerapai? Bhurugwa rake ringa rakaderera machimhanya. Saka panguva yatikati timutere, patasangana notumwe twako nomwe mukomana, ndati iye mukomana akubva pamombe apa achimhanya, umbomuona here? Zvakanzi ee, tamuona. Bva ndakati wamuziva here? Zvakanzi ee, ndichamo. Takati ee, isusu ndomuona taita sei, ndomuona taita chienda youdza ame wacho wauye twaudze zvaita mwana wapamombe. Ndofunga mukomana yakamhanya aenda, zvikanzi namama wacho endai usunungura mombe iyoyo. Saka kuno wangu unongo padhuze padhuze nomagadheni, ende chito iwo yakatiitira padhuze teka kuti magadheni. Patati avhanzi mombe weisugudura, patati a iwe mombe iyi haukwanisi kuita sei kuisugudura kwavanhu vakazokuona iwe uchisugudura pamombe iyi, vanoti waida kuita sei? Saka ndofunga kamwana kacho ndopa kakazouya kamunyina kake kachamunorwa wacho kauya pepe kachitonzwa vanhu tikushedzera nyaya yemombe. Vakauya, vatati a iwe Mama wako tawadedzera chii, tawatumira munhu, asi mama wako aramba aita sei, waramba kuuya wati mombe iyi ndaisuduwe, asi isu taramba kuti mombe haizikusuduwa muridzi womwana uyu asati auye. Kufunga baba wacho ndopawakazouya zveshuwa, wauya bva wasvika bva wagumbata. Takati akwemi patakutumirai mwana kudhara kuvatadza nei kuuya? Zvikanzi a mwana uyu haana kusvika achidaro, asi mina ndiri kubhawa, saka ndazozvibvira kubhawa, ndomumiro wandazoita sei, ndomumiro wandazoita zveshuwa. Hapana kana chinhu chandikuramba because tambo ndeyekumba kwangu, plus kuti pushi ndine mwana wangu chamunoro. Ndifunga ndikawa mombe iye akuda kutobhipitika mombe iyo baba wacho ndopakati ana mai takukumbira tisugudure chi mombe, taisei mombe zvayakiita mombe inozozvipadza. Ndofunga vanhu vavati aiwa takuchifunira waridze chi mombe iyoyo waite sei waui. Ndofunga muridzi wemombe aitozvihwarirawo. Ndofunga ndopakati azvishwandikira sei kuuya. Saka mombe iye dzichiona beya dzenyu ndanga dzaungana ipapo, mombe iye ikasitraikita nharo. Ndofunga wakakumbira futi vanzi a tikumbira ana mai tiite sei, tingoitira musoro pamwe chete tisugudure chi mombe. Saka ana amai acho ndinogara mombe yena kwaripo, vanzi a tichiitai sei, chisugudurai. Zvikanzi mhosva yekushandisira sei, handisi kuramba. Ndofunga pakazotanga vamwe vachitaura, vakati ai toda kuona vanhu waona chi waona mwana wangu achirara nemombe zvishuwa. Ndopatakatsanangudza, tatsanangudza kudara, baba vacho havana chavakaramba, vatakura pushira avo, vatakura pushira mwana wacho. Zvakanzi ipapa haizi nyaya yekutanga, mwana uyu aitoenda kuchikoro, anotoenda kuchikoro, asi kuchikoro kwakadaro akapa bhasikoro, bhasikoro akaya naro panapa bhasikoro. Tikabvunza kuti bhasikoro waripiwa nani, zvikanzi zvoni bhasikoro ndaripiwa neshamwari yangu, asi tikazoona mapurisa achiita sei yachiuya, ndakazobhadhariswa mari pachi pabhasikoro iroro. Saka zvanditira chamunora zveshuwa ndizvo iwo zvawabuda. Zvikanzi chamunora uyu tikadaro kunyanya kumuchichidzira anotiza, waenda kupi? Waenda kumukaradzi, mukaradzi anzi kune hama dzangu. Zveshuwa iwo ndiko wakazobuda mwana uye akazomwana bvamuita sei, bvamurowa. Saka nyaya iyi yakazonzi yakaziswa masabhuku, nyaya yebva yazoenda kutongewa namasabhuku, asi pane panguva yekutongewa masabhuku yakataura zvakanzi zvoni mwana uyu hazviite kuti angarare nemombe because under age. Taka zvikanzi navamwe hazviite pakaita sei kuti mwana uyu angarare nemombe iye aonewa achiitika chichocho. Ndofunga baba wacho wasumuka vatakakuvhoisa, zvikanzi inini kana pamupendo zvinani kutienda kuraramira kujeri kana kutobaya munhu. Zveshuwa isu panyaya yangutsika tsika nezvemasabhuku vayati nyaya yasara isusu, isu tingoti anyaya yaita sei yapera. Asi kwakazoya munyina wangu anonzi Jumbe, Jumbe vasvika zvishanai titosuka mapureti, murume wangu anga asipo, akatodambudzira kumwe panext watinoudza kuti iyo kwakuenda kunyaya isiyana nayo, pane nyaya yakatongewa yakanzi nyaya yasara chi yasara masabhuku. Ndopaakasvika Jumbe ezvo, zvikanzi zvoni imamai ndinoda kuti mundiudze kuti mwana mukoma wangu zveshuwa here makamuona achirara nemombe. Handati asvika svika zvakanaka, ubvunze chi ubvunze nyaya yako. Panguva yandikuti svika zvakanaka, ndifunga ndanga akabata chibhodhoro chachate kudaiwo, vandirova nacho vandirova nacho muromo. Panguva yebva ndarumira vandatanga kudaro. Saka abi vangu ari panze togara navo maminetsa mauye kawanda kutoti totofambidzana padhuze padhuze tinge kuti azvite. Ndofunga ndikati haa ndokutaurira nyaya yake kupi, kuna abi yangu nechingwa ndikaona nawo. Ndofunga ndasvika ikoko ndichida kuti ndigare, bva nditi ndare ndachipasa, ndobva ndakasumuka ndikati kewo wakutondihwisa tisina kutaurana nyaya yacho somunzviro uda kuita iwewe, asi kwawabva koma kwawana kutsanangudzira here? Zvakanzi hei mimi kutonyepera mwana mukoma wangu kuti akarara nechi akarara nemombe. Panguva yekuti bva achiti bhodho bva tatanga neni kudhwisa bva takangotishandisira izvi. Ini ndopandakazoenda mapurisa ndichimupinira chaakabata akatorova nacho dhora amaiwa panza pandikaenda kupotera, ndopandakazoenda mapurisa vandaenda noripota nyaya yangu. Takaona mombe yanga yakasungwa pai munyanga here, padumbu here, makumbo here, yanga yakasungwa pai? Yanga yakasungwa muhuro, makumbo ekubare bvaita kurara kudai. Yakasungwa makumbo ese? Ese. Yanga yakasungwa kuno kutambo, bva yachisunga panapa pakati panapa, yachisunga makumbo ekuku. Ndobva yawa. Ndobva yadonha. Asi susu pateka payakatongwa nyaya iyi, mwana yakazotaura kuti ndaenda kuba bhero, vanhu vakati a kana kunzwa kuda kuti aenda kuba bhero paitongosungwa munyanga muno mokuchonachi ukuchonona bhero, asi bhero rinonga riri munhu maakaenda kunosunga imo munhu macho. Pasikarudzi. Ati? Yaida kupasikarudzi. Kumashure kwainini. Eh. Kunobereka. Maita basa masunungurwa zvenyu. Inini ndakati inini ndobiyangu abva muno tichienda kumagadheni kutsvaga muriwo. Ndofunga taingofamba tichiti tienda kwatiri kuenda. Kubva tasviko pane chimwe chigadheni chakaparara kare kare. Bva ndati ah rege ndimire pano tirase mvura. Abiyangu avo ndakati ah imimi ndimirire papi ndimirire apa. Ndobva ndati ah nguva yatanga takatendera achidai o. Mukomana akakasungirira mombe pakati nepakati pemumango ari kuchikona kona. Pandati ah mabiyangu tarisa munhu ari papi ari apo pane mombe apa. Ndaonerwa ini ndakatiti munhu acho ari kupi ndakati hona munhu zvaanoita pachi pamombe iyo. Ndobva ndati ah rega tiende kupi rega tiende koko. Ndofunga nguva yatakati step tichifamba tichienda kwanga ari. Iye ndobva amhanya bhurugwa rake riri riri umu ndobva asiya pushi rake papi ipapo. Kubva tatofamba bva takushedzana naye mwana baba wako miri ko yemusunungure chi mombe hatina kana mumwe chete akauya kuti atibatsire ndobva tatenderana mbuya yangu nokuseri kumaheji ndobva taona mukomana anonzi bhende ndobva tati bhende yakuno pane mombe iri apa yange yakasungirwa nachamu chamu tamuona achiita mudzimai chi mombe ndobva ati ah ho ndobva tatenderera shuwa ndobva zvikanzi ah shuwa tambo ndaiziva ndiye kumba kwavo Takatobva kovhiya mombe mhai manje kati ho alright iwe chimhanya weshedza chikumudza baba vake wauye kupi wauye pano tiwatsanangure zvauchita mwana wochi mombe isu taiti ndiye mubabavo ndofunga mukomana akabva aenda kubva adzoka zvanzi ah ndasvikira kuna amai vacho vakati izvoni enda munosunungura chi mombe yacho akati ko iwe vanokuti enda unosunungura mombe vasina kusvika pano sei iye bva ati ah handisi kuziva takati ho iwe ita sei siya nokuti wakaisunungura iwe uchienda nacho hanzi ndiwe isiye ndofunga ako vabva vauya vamwe ndikati ah nhai uyo muno mombe pa iri pano ndobva wasvika zvishuwa vachiona mombe nezvanga iri mombe yanga akaisunga muhuro chaimo netambo rupu ndobva aipinza nepakati pemakumbo ekumberi ndobva apinza nepakati pemakumbo ekumashure ndobva aisunga ndobva aidonhedzera pasi Mombe iyi tirikura furu kupi kumuromo. Ndakati ah ini ndichimhanya ndifuna kamwe ndakauya nezvidhishi nechibhaketi. Ndakati nhaiwe Deni ko pushi iri ndana zvikanzi ah ndirachamu. Ko tambo zvikanzi tambo ndeyekupa kwedu. Ndanzi nababa enda kunomwisa mombe mvura saka chama nditi iwe enda neuku inini pane zvandikuenda ndichitora kupi uku. Vakati ho ah ndozvauya kuita sei ndozvanga achiita pano mukoma wangu. Ndofunga pakazodzokera mukomana uye kechitu ndopakazoya baba wacho. Nevamwe vakaiziva mombe iye ndobva daa mombe ndeyekwa baba Joko vanhu ndobva vamhanya kuita sei kunovaudza ndobva vasvika zveshuwa baba vacho vakangosvika panga tiri hapana chavakati vakangosvika bva vangogumbata kudai uyu wakadaisa mombe iyi nevanhu vanga varipo ndobva vatanga kutsanangura kuti ah mombe iyi ndozvakazviita mwana wenyu zvikanzi ai ini ndikuda kuti vanhu vaona ndivo ngavaite sei ngavataure ndofunga vatanga kuvatsana kuti ah, so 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 ndozvatana pachi pamwana wedu baba chakati a ah, ini shuwa nambo handina chandikukwanisa kuramba tambo iyi ndiye kumba kwangu pushi iri ndiye mwana wangu ndamutuma kuti ende kunomisa mumvura ndabva kodzivaya mainjection mai manje Saka kuno kwanzi vachandokwanisa kana kwanditi zvese ndezvekumba kwangu. Ndakati hoo, ndofunga kuti vazoisunungura mombe vakatokumbira kana kwana kuita kaviri. Ana mai kutokumbira mese ana mai murapa ndikwanise kusunungura chi mombe tinoruza kaviri. Ndofunga amai vainzi ndokunogara mumba vakati kwete mirai kudzomubata ndasvika pano. Ndobva vamira bva vati zii. Vanzi ah uyu mwana uso izvozvo ndikabhabharira 40 years yechibhasi chakaba kudarwini chakafa kare kare ndikamuti enda unodzosera apa takura ndibva enda kuchiviga kwachihuri ndakazongana mapurisa vaya pana namai nepamusana pemwana akacheka fenzi kuchikoro akauya futi pano mwana wangu ane musikanzwa izibva ndangoti ah oh, alright Ndofunga wakazokumbira kechitundo kwanza achiisunungura wachipedza kuisunungura mombe yakachaya ndovi mombe ende kana netime yatakasvika nevamwe vanga varipo nhengo yemombe kuda ropa umu masaidi maine mumatama umu ndofunga aisunya kuda e kuti aone kuita sei kusvikira ndopatakati orit iye ari kuti ini ndachida kubvisa bhero ko dai anga achida kubvisa bhero unosunga muhuro macho mune bhero here kana unosunga munyanga Dai akasunga munyanga kana isu tasina kuzoti mombe ndiyani dai asina kana kumbotiza ingoda ah, ndoda kusunga ndoda kubvisa bhero ndofunga patabuda ipapo mombe yasunungurwa inge isina kumbogona kufamba ndobva taenda kumba vanhu onokuona kwakaita ndokazofamba vachizvishambadzirawo isu nongosvika bva tangodi bva tangonyarara nhasi nyaya yebva yanzi iri kwasabhuku. Ndobva taenda pamakuru kune masabhuku yese bva yaungana. Ndobva yatanga kuita sei? Ndobva yatanga kutonga nyaya iyi ichitaurwa. Pane vamwe vaitonga vachipedza yobva vanzi ndofunga baba vomwana uyu akabva vasumuka. Ndobva vaenda kunotaura nako maunzi nokuti mukoma wacho ndiye akatonga nyaya iyi iyi. Ndobva vadzingidza chi? Vadzingidza vanhu vese ndobva vabuda. Alright, maita basa. Tingangoti panga pachinyanyowo nedare mapasha. Ndizvo? Dare paranga richida ranga richida zvamakanyanyoona zvichiitika pamombe. Nyaya yakaenda kumapurisa ndokubuda kwayakaita pasina kutorohwa. Dai nyaya isina kandombobuda. Dai yakatotsikwa tsika akatongodi akatongodaro nekuti mhinduro yemasabhuku kuti nyaya isati abatiri mhinduro yanga isati auya. Kana iwo wacho varidzi vemombe vangasarudza kuti mombe ichaenda kupi kana kuti zvichafamba sei vangonzi nyaya isati akwatiri munin'ina chobva yakonzisa. Maita zvakanaka. Tiregererei tiri kunyanyomhanya nesu nenguva. Asi ndine chivimbo chekuti pangaite mwana nemubvunzo. Yeah, pamusoro ndanga kubvunza kuti Ungatsanangura kuti wakaiona yakasungwa sei? Zvawakaona masungirwo akaita mombe uye kuti yanga yakamira here, yanga yakadonha here, chii yanga yakamira kuti zvanga zvakamira sei? Ndikasvika mombe ndikasvika yange yadonha because nguva yandikatsvagwa yanga yarebesa ndikasvika ikadonha ikasungwa munyanga nemakumbo emashure. Yanga yakasungwa munyanga. Makumbo emashure. Tambo yanga yakasunga munyanga. Iyoyo wani because yange iri refu ende yanga yakasunga munyanga umwe ndosunga makumbo emashure iri wani iri refu. Yaifamba sei? Yaienda nepamusana here yaifamba sei? Tambo yakapinda nepadumbu here yakaenda nekumusana chii chakaenda sei? Tambo yange ikaenda nepadumbu because tambo yange kuti dai tienda kutomwisa mombe dzedu mvura saka tambo yaitora kuisa mvura mumugodhi kuti amwise mombe yange ikaenda ikabva munyanga ikabva yasunga pamuti yabva yazobva ipapo yabva yaenda kusunga makumbo iri yange iri refu tambo yemakumbo refu. Alright, nokuti yanga yakasunga munyanga yasunga pamuti yabva yazouya nokubva pamuti pepepo ai ikasunga wani makumbo ekumashure chete kwete yese. Mati mombe yanga yakasungwa munyanga ndokubva yatorwa tambo ndobva yaenda nepadumbu ndobva yanosunga makumbo yakaenda pamuti ndobva yabva pamuti ndobva yaenda kunosunga makumbo. Ko mombe iyi kana yasungwa pamuti inodonha sei pasi iyo yakasungirwa pamuti? Tambo pakusungira kwange ikaita kumuti yange inopisi refu handimuona pakusunga kwanga akaita umatiti yange inopisi refu kudai so ikasungirwa mudzinde mumuti muzasi zvikaita apa handiti pisi iri refu kudai so yabva yabva pamuti ipapo yange iri refu yabva yabva pamuti ipapo yabva yaenda kugozi yange iri kurefu inototora mvura mugodhi aitoenda kutomwisa mombe dziko mvura ipapo paakaenda kuti azoite Mombe makazonatsoongorora zvakaita maona kunge yakasungwa makanatsozotenderwa because vafana kuti gadheni kana kuti majeri kana makonzero unotaira kubva maenda matamuona kuti pakonzero ndozvizvaita pamwe makaongorora chii chamakazoona kuti mombe sure kuona vandaita pane chamukaona zvazo mombe vane zvamukaona. Inini kutaura chokwadi handina zvandikaona because ini pandikasvika ipo ndikangosvika kumira pakazouya muridzi wemombe wacho handiti kaati afonerwa auya because ndikasvika kumirawo ndichikuona chiitiko chemombe ikadonha pasi handikakasungawo pakafonwa muridzi wemombe wacho abva auya ipapo saka mombe inokumonera monera kwange itotambura ifiye handiti kange yakuti yakakutadza kufema so because yange yazvidzipisa kudonha kwange ita kubva kumuti kunomakumbo make kasunga muridzi wemombe ndobakandisimunura isimurira mombe yaienda ndo zvandikaona izvozvo handina zvimwe zvandikazotendera kuti nyatsoongorora. Mukai, ndambokuudza kuti chakaipa hachivakirwe dura. Wanzwa Izvozvo. Kuri kare wainzi unoripa nesvoro. Wanzwa zvandikutaura? Netsika nokudzidzike kusvika kwese ikoko. Woti nyaya yekutaura ndeyepasi. Izvozvo. Handiti? Saka usavakire chakaipa chii dura. Chaizvo chaizvo zvakaita transfer kuzviziva. Ichokwadi changamire. Ende ana amai ava vakakuti kudii? Wasvika pachiitiko chemumbe. Because baba ndone vanhu vakawanda vanhu vadiki. Because baba Ona zvandikawedza kutaura nekutaura panapa. Ndizvo. Izvozvo zvega unozvipinza matsvuku. Wazvinokuta izvezvi tinozokutarisa kuti akudura matsvuku manje. Hausiripo ukaita zvinhu. But vanhu vane kutaura kwakwakwamisha kare vakatokuonesa zvavakaita pachi pamombe handizvozvo wambokunzwa nemunotonga kuti right mwana dai akanga achida bhero purpose yekusunga makumbo ekumashure ndeyei. Zvimwe zvacho changamire pamusoro. Zvimwe zvacho ndogona kutadza kuzvitsanangudza. Ndingoziva because mafungiro yangu inini andika mafungiro akaita ruzhinji rumuno ndogona togona kufunga zvakasiyana titika but inini ipapo kuti ndingafunga kuti aida ndaida kusunga bhero kuti azosunga makumbo kana kuita sei ndogona kutadza kuzvitsanangudza but iye akauya akakwanisa kutsanangudza wega. Apa usati invite kuna iye handizvozvo. Rega pachinja kutadza kuona from the onset handizvozvo. Pakaitika zvinhu izvi handizvozvo. Mwana aenda vanhu vakashedzana. Vakashedzeni. Vakatimire baba wechi mubereki wechi handizvozvo. Kuri vativa pacommunity level vangaona pakatadzwa nemwana. Vakachega tidane mumwe wedu tifambe tiri pachii pamwe chete handizvozvo. Saka hapana chatinodzokera futi kumwana. Wazipfungwa dzake tozoona kare kuti dzakabhebha. Asi sitada kuti tidetserane palevel yatiri. Tiri kuti mombe kana because kana watobata nyanga kuri kuti watosvika pabhebha. Uchaenda kusungire munhu ende uchaidonhedzerei pasi. Pamusoro vakaona vakaona ende zvavakaona imi amugone kuvadzima kuti haikona ikuona kudai dana ndiri inini ndaitoombera maoko chakamira ini handisiri ndakatadza kutadza kwomwana hakusi kutadza kwangu imi panyaya iyoyi kana kwese kuzosvika kuti murwisane izvo mati vane daka nokuti kurwa kwevanhu pabva panyaya iyo imi baba ivana achifanira kunge muchikakava nokuti vanhu vakaona Ende usavakire chakaipa dura. Vakatoona vakaona. Ende chausina kuziva manje nevari pasi munyika yamadziva vakaona zvakaita sei. Even zvavakutaura ipapa vari kukunzwa vachiti ah, but uyo ari kutaura izvi ko izvi zvaakaona apa izvi ukaona patutaura ipapo unenge uchisa application yezvinhu zvinozokunetsa mangwana. Saka usaisa application asi kana zvadai kutoti a ah, mbudzi yazvarira pachii pavanhu rega nditandirwe chii imbwa ndatowana mukana ndigadzise zvakaita sei zvakavhiringika wandibata batuta saka uri kuti kudii because apa mwana akatadza there are no two ways vakakuudza here kuti bhurukwa remwana vakarona riri papi Amani, makaenda here kudare pana Sauro? Iwe wakaenda kwakanzi bhurukwa remwana anga riri papi Zvazvinoita matsanangudzo edu ipapo tinofanira kushedzwa kwaita wangu panapa kuti iwo washedzwa kwawo ini ndakashedzwa kwangu futi wana ndo maitikiro ake nekofi because aingoti mwana mudiki Chega tibatsirwe. Mwana akawanikwa bhurukwa rikadonha. Kana usunungura bhero unobvisa hembe. Ndakubvunzwa iwewe. Uda usunungura bhero unobvisa trouser. Ipapo ndokubanga ipapo ndogona kuti pikisani yavanapo ndikokutaura kuti wakazona bhurukwa remwana arikumwe because iwe wakatadza kuziva munhu kuti wanga uri parefu naye achiti wakatadza kuziva fesi yake kuti ndichama achiti uzoone bhurukwa kuti rikadzika kusvika umu iwe asina kutokwanisa kuziva kuti uyo munhu ndiani watozobvunza mwana wangu Right, iwe vanhu vati hapana kutaurika. Ayo. Miraka, rega tikubetsere. Ndopatakuudza kuti iwe zvauri kutsvaga zvinenge zvikati kure mbichana kudarika zviri pedyo apa. Wandinzwisisa? Hau wataura iwe kuti wanga usipo. Hauna kuziva chimiro chachiri. Isi tiri kukuonesa manje kuti no bhurukwa remwana rinooneka munhu pakumhanya iwe kana bhurukwa riri pazino unoziva kuti haunyatsomhanya zvinofungika. Unongoita akukwidza something uchiita sei? Uchienda pushi harina kuwanikwa here riri panzvimbo? Kana mwana akabva zvakanaka apa, pushi sei rakawanikwa riripo? Chokwadi changamire, inga ndambotaura kuti mwana uyu ipapo acho handiti kaba akaona wangu akamushedzera akatotiza akatosiya mombe ikasungwa kudai handiti Saka ndivo vakaona. Ivo ndivo vakaona. Kutiza zvavakadii? Zvakaona. Kutiza ikoko ka, kutiza kwega kwega chibva pachiitika zvinoratidza kuti unenge wapa. Zvine zvaitika zvinomira mushe. Iwe uchisvika wakatarisa nhengo yemombe yanga yakaita sei kumashure kwayo? Ndiko apa. Zvino nyaya yataona panapa kubudikidza nezvafakazwa nezvese zvekuzosvika kuti murwisani nekudii zviri kuratidza kuti mwana ane kukanganisa kwaakaita, mwana akashinga nemombe. Ndo chaizvo izvo zvisinganzvengeki izvozvo. Handinzwawo here baba? Kana paitwa saizvozvo zvinofamba sei iwe mazira? Chimina ichi. Chisioneka. Wakaonekwa wakambonzwa kuti vanhu vanorara nemombe? Iko kwakedhi yekwenyuku zvinenge zvika. Uchiri kuziva makamboya wandikazoona apo mawhatsapp photos akatuturwa nemafotos. Iwe unoiziva here? Yemukomana akarara futi nechii? Mbudzi ikabuda yakakora kora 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 handizvozvo. Saka uri kuona here kuti hatina respect vana vedu tiri kuvafukidzira but vari kuzonotibarira. Wabata patuta. Chinhu chinotanga chiri chidiki sezvizvi but ukachifukidzira chinoenda chichiita sei? Chichikura. Wandidzidzisa zvandikutaura. Anopedzisa aita nhunga kana kutozoshaisira iwe mufaro mwana iye. Kutokurwisa futi. Tine vana vakatema vabereki. Handizvozvo. Ndinawo vakatitwa. Vakaponda mubereki akatoita. Handiti? Asi zvakabva kumashure kwako wachitogofugiridza kufugidzira aiwa wangu haadaro aiwa handikuona zvatitaura. Ndo mamishaps anogona kuzoitika kumberi kubudikidza nezvinhu zvidiki zvatinoita ita sei wafukidzira mwana akashinda nemombe mukati ende ichocho chimina right waita zvakanaka saka kuti poitwa sei kana mwana ashinda tsine mombe kudaro chimina ichi Handizivo zvamuchangamire imi ndimi mukatoziva. Mazera ako kana pachinge paitika chiitiko chakadaro panoitwa sei? Nhasi ndambosangana nazvo kana kuti ndikambosvikawo zvipindimupindi. Sabhuku chii chinoitika kana paita Panocherwa panocherwa nemombe vamwe vanoshandisa mbudzi kana kuti hwai. Wandidzidzisa zvekutaura. Wanzozotaura. Iye wacho osaswa kuti mhepo iyo isarambe ichimuteera. Hazvisiri izvo here panyanyanya? Anoita izvozvo. Haasaswe. Anosaswa. Nekuti mhepo iyi inoramba ichimuteera, anoramba achiita futi zvinhu zvipi? Zvakashata kudai. Wanzozotaura. Saka inyaya mbiri, kuvhara ziso rabuda pasi, kuchenura nyika nditi iye achichenurwawo. Dzimwe dzenguva atori nemhepo dzaanenge achiteerana nadzo dzinofanira kuwana kuganhurwa. Dzinoganhurwa sei? Chipfuwo ichocho chinoitwa zvachinoitwa, anonzi ngaasaswa. Wapanzwisisa? Eh, ndozvazvinoita kubereka. Handiti musumo ndowanga uchituka bhasikoro rakaita sei? Akauya nebhasikoro kutrace ranga risina kufamba zvakanaka handiti? Yeah. Akazobhadhara mari yaidiwa mapurisa ndiani? Ndini. Ndopazvasvika. Wazozotaura. But kuburikidza nekuti mwana manje rega mubvisei pamombe ipapo ngaakuti mbudzi nehwai zvinomushanda kugadzirisa nyaya iyo zvinhu zvifambe zvakanaka. Wandidzivisa mudai? Ehe, bvisai moyo asi pabude mbudzi nehwai basa robatwa iri zvidarike zvipi?